musati mati inini ndinojamuka stereke muri yeZimbabwe ndauya panapa pane this guy nyaya yangu ndibata ndikati no man, I think I have to address this nonsense kutaurwa apa timboonesana because sometimes munonditi iwe unozombojamukawo pamwe pacho. Now paita nyaya panapa, this guy I don't know kuti ndingati ndo vakomana vacho maCIO something or chichi mazanube support here kana kuti machi kana kuti ndo varakashi vacho arikubuda nenyaya panapa ari kuti Amos Chibaya deserve to be locked up. Alright, Magistrate Dennis Mangos yesterday denied bail to serial offender Amos Chibaya, who is a former triple C legislator from Koba, on the basis that he had a propensity to commit similar crimes. Chibaya was recently fined $50 for skipping court in another criminal case he is facing. Chibaya is being prosecuted for inciting violence outside Magistrate Court for to force the release of 77 triple C activists who had been arrested, led by Jameson Timber. Chibaya, who is a violent person by nature, deserves to be locked up in prison to ensure peace prevails in the country. He has time and again, just like Job Scala, styled himself as a militant, disrupt and violent prone criminal. His stint in incarceration will rehabilitate him to the same way it did to Scala, who is now a planned political renunciatory. Chibaya breached his bail conditions and is likely to abscond. If granted bail, he is in the past absconded trial and was fined for it. Chibaya is a case to answer. He incited people saying chirejimu chinotyka vanhu chikaona vanhu chinobvunda havana kuwina ma-elections togona kufuma takutotonga Zimbabwe. Haisi yeZANU-PF. Zimbabwe is not Mnangagwa dynasty zvekumbundikidza vanhu zvinofanira kupera. As a result of the incitement, people at the meeting promised Chibaya to take the prisoners out by force by saying in vernacular, tichavatora nechisimba. Pari ndo mashoko akabuda achitaura. Nyaya dzacho dziri pa. Saka ini chinhu chazondinetsa ndechekuti these people, I don't know, problem inoitika i1. Inini ndisandataura zvinhu zvakawanda. Kuna vamwe vanhu vanoita kunge vakangokudzwa chibhazi vachinzi handei kuindependence kana handei kuchinji mubva ngodya machikenini vapedza kudaro bvangonzi uchada kudzokera kudiko chingogarawo muHarare munomu votanga kungomuperereka vachingoitwa yese vachingodzungaira. ZANU-PF haisi political party yekuti ndeye munhu kana kuti ndeye kuti political party yekuti unoitira dzungu to that extent, because takada kutarisa at the end of the day vanhu vese vari kumperera hakuna anomboti hana kumbobva neko kuZANU-PF. Hapana anombonyatsoda vanonyatsoda zvepolitics hapana anonga kuti handina kubva nekoko, but vanhu vese vane mareasons aenda kamboenge ndiriko but what but vese. And it's a party yekuti kunetone vamwe vanhu vaitopengereka vaitoita zvinoto more than that vakatosvika pakutotiza muZimbabwe macho zvachinja. So matables angotena so vatorimo musame party yo ingori iyo same iri kutonga zvakangochinja matables akatena vakamuka vachimhanya. But kunomwe munhu kuti afunge kuti pamwe iye ari superior because of ari mu that party kana kuti ari more Zimbabwean because anosupporta that party, hazvina musoro wese. Kana kuti wotanga kuti uyu anofanira kugara akasungwa because he is chakati by nature, it doesn't make sense. Zvimwe zvinhu ndezvingoti handiti pari kutaurirana kunzi iwo tokukusungira zvakadai. What's the purpose yekuti munhu ubude chiti nekuti azodai nekuti wetanga uri kutsimbiridzira kuti mumwe munhu ainge achirwadziswa. At the end of the day is a Zimbabwean. MuZimbabwe muno ne nyaya dzakawanda dzinofanira kutonge dzichitoshandwa more than zvinhu zvisina nebasa rese. Pavanga pane nyaya dzesvinu dzinenge dzichitwa zvototi nyika igadzirike pane kumbopedzerana nguva. Zvimwe hapasisina zvimwe zvese zvine musoro zvizvi zvikuitwa kunzi wabata vanhu vaitwa vatopedzera maresources. Because kuna vanhu vanotone mhosva vakariparadzire serious vanofanira kunge vachitoringe vari koko kuseri koko. But ukatotarisa chikafu chinenge chakutopedzerwa vanhu ivavo
kuchiiswa vamwe kuti at the end of the day anozongonzi yongo usina mhosva chibuda angopanishwa for nothing, for politics, because of akazenge akadasa sei ane kaskiri kekwajob skala zvinosungisa munhu izvo. Pamwe hangu ndinozonzi ndinotaurisa guys, nyaya iyi munoionawo sei imimi? Tell me in the comment section, because inini maybe pamwe nyozonzi I know iwo unenge une pamuromo pako apa mari weneni nunzi une simba pamuromo ngepinjisi unogara uchingotaurisa. Iyi nyaya iyi iri panapa munoionawo sei?